vadikani tiri muchirongwa chatiri kudzidzisana nenyaya yatingati pachirungu domestic tourism. Kushanya kwako iwe neni kuonawo zvinhu zviri munyika yedu zvinotipa pundutso yei, zvinotibatsirei, zvakanakirei, nekuti kana munhu sekutaurwa kwazvaitwa kuti kana vanhu vakauya kumba kwako kuhoka iwe unotofanira kurima zvakanyanya kuti vamwe vese varime. Ndo pauri Delight. Kushanyidzana tinotarisawo kana muchida kubuda mumba munotarisa homwe yemumba, ngatitarise homwe yenyika yeZimbabwe. Zvinhu hazvina kutimirira zvakati tsvikiti. Vana vari kudzingwa kumuzvikoro, vamwe vari kurwara, paugera hapana kubhadharwa. Imimi seministry nevari kushandidzana nekuda kushanyirwa tinokumbira paite mitengo inotarisika. Mai Chisamba, ndiri kutaura zvinhu zvandinoziva. Kupinda muchinhoi munoda $3, muVictoria Falls $3. Ko ndiri tsvina inoda kugezwa here? Ngamungoitwa kadhora ndipinde ndichabuda. Ndabhadhara mari iyoyo. Ndabhadhara mari iyoyo Mai Chisamba. Hapana putugadzike, hapanei, kungopinda kwangu. Ndo pandinozosvika pakuti aiwa gomo iro riko kumusha kwedu, mvura imwe chete, kana nguva yacho yakwana ndichaenda. Ndizvozvo mashoko makukutu. Vari kuchikuva vachatipindura. Tine nyanzvi dzakawanda dziri muno kuti mutengo wacho pada tinoisa pachikero kuti zvinorunaidha zvaasina fees. Toenda here uku, toita sei? Zvakare mupfungwa medu umu sevanhu veganda dema iri vakawanda vanomhura nyaya dzekushanya, zvikuru sei vechidzimai, nekuti vana baba havadzidzise vana mai nemhuri kunaka kwekushanya. Hanzi small house ndo inoendwa nayo kuhotera, nai small house ndo inoendwa nayo kumafaro, ko amai, ko big house haiende here? Ndombouya kwauri. Panyaya yemari yataurwa nemukoma wangu, nyaya iripo ndeyekuti nyika yedu inokwanisa kusimuka zvekare nekufamba kwedu isu vanhu vemuno muZimbabwe. Nekuda kwekuti kusimuka kwataita kubva pamba, vamwe vachasiya security pamba, vezvifambiso vachawana basa, kwatichanorara vachawana basa, zvatichadya vachawana basa. Saka ibasa kwese kwatichangoita kufamba kwese kusvika tadzoka kumba. Saka zvinosimudzawo dura renyika. Uyezve kana taenda pamhuri pavana, dzidziso yakanaka ndeyekuti unoenda kunzvimbo uchiona uchifara. Mwana anodzidza zvakanaka. Muchirungu vanotiwo learning by fun, having fun and adventure. Vana vanodzoka kuchikoro vane dzidziso yakawedzerwa pane iyo yavadzidza vakagara muchikoro. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Hanzi nyaya yedu ngatiitarisei kunzungu nekunyimo. Hongwanga apa pangadzamire kuti mari, asi uchapindurwa zvawo mubvunzo wako kuti zvingaende zvichidzikiswawo here. Hanzi kwese kwese iwo wese munhu ane mubato panyaya yekusumuka kwenyu muchinosvika kwamuri kuenda pabuda mabasa ipapo. Ndouya kwauri Mbodza. Kubva muna Ndira kusvika muna Zvita, semuri nemuri mwedzi wega wega nyangwe tichishaya hanzi ukadina mangwiro otogwinya. Kunzvimbo dzatinoenda kunotandarirako ndimangwiro, totoda kuti titogwinye kana tichida kuenda ikoko. Mwedzi nemwedzi chisevha tumari tiendeko. Kunoitika zvinhu zvakawandeko. Dzimwe mhuri dzinosangana pakuchema, dzimwe pamanyara, dzimwe pamuchato. Hamunyasokurukuri. Asi mukaenda kunharaunda munonozivana, munonokurukirana. Vamuzinda pavevhura jeri kumasvingo vakati nhai chizvarwa Zvemuno mumasvingo. Motangirwa nevanhu vekune dzimwe nyika kupinda mune rimwe jeri muno, imi vana vemuno muri muno. Nemuwo wadiwa watariri muri kumba uko. Motangirwa nevanhu vachabva kune dzimwe nyika kuenda kumabhobhoma atakapiwa isina Mwari kunzi atiraramise stress chainorapwa nemabhobhoma. Vamwe zvakawanda zvinorapuka dzinzi zvakawanda zvikunzi handei tinoona. Totangirwa here nevari kune dzimwe nyika kupinda mujeri redu. Tinokutendai. Regai ndimboenda kuna baba Chidzidzi. Manzwa nyaya yemari iri kutaurwa baba Chidzidzi. Panapa tiri kutaura nezvekuti kushanya zvikuru sei kwevanhu vemuno muZimbabwe. Hongu vatorwa tinovada nekuti sekutaurwa kwazvaitwa naMukwasha Douglas vanounza mhindupindu. Asi pane mutsauko here wokuti kana washanya uri mwana womuno mutengo wako wokupinda, wokugara, wekurarama munzvimbo idzi wakaderera? Ndotanga nekupindura mubvunzo wokupedzesera. Hongu pane zvirongwa zvakadaro. Vanhu vemabhizinesi emutourism vanhu vanoita zvinhu zvavo neungwaru hwakanyanya. Vanotoone mibhadharo zvizvarwa zvemuno, vane yavo mari yavanobvisa,
vanobva muno mudunhu resadhak vane yavo yavanobvisa, vanobva kumhiri kwemakungwa vane yavo yavanobvisa, nekuti nyaya iripo ndeyekuti maresources atinawo mamwe acho tisu tinoabhadhara nemitero yedu. Saka nekudaro tinofanirwa kunge tichiwanawo chatinowana chinouya kwatiri kusiyana neuya abva kunze kwenyika. Asi tikazoenda kune makambani zvawo chaiwo, vane zvirongwa zvekuti unotarisawo nguva yaurikuda kushanya. Pane pamwe pekuti munhu wese arikuda kushanya. Chinowanzondinetsa ndechekuti munhu wese anoda kuti ndoda kuenda kuVictoria Falls paChristmas. Zvino munhu wese akada kuenda kuVictoria Falls paChristmas panobva pawanda vanhu vari kuda kuendako, mutengo yokwira. Saka kana yakwirawo nguva iyoyo, munhu unongoona nguva yako yaunokwanisa kuenda panenge paine mitengo yakadzikira. Kozouya nyaya yataurwa namukoma vatitaurira nenyaya yekutangirwa nezvizvarwa zvekunzei. Nyaya yekufamba ngatirege kungoitora kuti inyaya yekuti unongomuka nhasi kuti ndakuenda. Inoda kurongwa. Vanyatsotaura zvakanaka kuti unotanga kuti muna January waisa mari parutivi, muna February waisa mari. Zvekushanya ngatizvitorei sezvatinoita zvimwe zvinhu zvese zvatinoita muupenyu. Kungave kuti patinogara tinoda kubhadhara rent, tinotoibhajetawo. Kana vana vechikoro vacho tinotoronga tichiziva kuti temi chapera. Zvino nyaya yekufamba haisi nyaya yekuti unongomuka chibva nzvimbo woti ndakuenda kuVictoria Falls. Unoona zvichirema, asi ngative ine tsika yekuronga kuti paEaster yegore rinouya ini nemhuri yangu toda kuti tiendewo kunyanga. Tochitanga kugadzirira kuenda kunyanga, tinotanga kugadzirira kuno kuti tichengetedza mari, asi kune zvimwe zvirongwawo futi zvekuti kana uchida kutanga waenda wozobvisa mari yacho, zviriko futi zvirongwa zvakadaro. Ndizvozvo mashoko makukutu echenjedza ari kutaurwa naye. Anzi zvinhu zvese zvinoda urongwa, mungomuka chete takuenda kwakati. Munotofanira kuziva kuti munofamba sei, munonorara pai, muri kunogara mazuva mangani, munonodyei, zvese izvozvo, nekuti izvi zvinhu kaizvika ndezvekufadza maziso. Baba vataura kuti zvinhu izvi zviwanikwa, zvinhu zvatakapiwa zvizhinji naNyadenga, zvatakawana zviripo, asi zvinoda kuchengetedzwa. Asi pamari dzedu dzemitero dziya kunombokandwa kandwawo tumari. Saka muchizoona dzimwe nguva vachiti kana uri chizvarwa chemuno chibvisa pakadai, chibvisa pakadai. Ndomboya pamuri baba sandadzoka kuchikova. Ini ndoda kutaura zvangu ndakanangana nenyaya yekuti zvikwanisiro pakushanya munzvimbo dzatinadzo muno muZimbabwe. Vanhu vangaona sekuti zviri kuti dhurei. Mukomana ataura mapuraizi achona chaiwo chaiwo ndo chaiwo, asi zvataura vachidzidzi kuti mukatarisa tine miganhu tingati mitatu, kuti Zimbabwe, Sadc nevekunze uku. Izvi tiri kutozviitirawo tichiziva kuti zvichengetedzwa zvatinazvo tiri kuzvichengetera generation iripo kana kuti zvizvarwa zviripo nezvinouya, kureva kuti zvichengetedzwa zvatinazvo zviwanikwa izvi ndezvedu isu maZimbabweans. Ndosaka tichiti tinofanira kuzviutilize kana kuti tinofanira kuzvishanyira tichiri vapenyu. Handiti chandingada kuti tizivisane kana kuti tidzidzisane ndechekuti ukakrosa miganhu yenyika, nguva yaunongonosvika kunze uku, mungava muno muAfrica kana kuti mhiri kwemakungwa, vakaziva kuti uri muZimbabwean, tine mapopoma kuVictoria Falls. Maonero evanhu vari kunze vanenge vachitoti information yese takutoiwana kwauri. Ndo pavanotanga kukubvunza kuti unobva kuZimbabwe kune Victoria Falls, chimbotiudza kuti kwakadii. Then iwewo wava nemakore 40 kana kuti 50 uchigara muno muZimbabwe, hausati wasvika papi paVictoria Falls panobhadhara $3. Victoria anogara kumaraini kwenyu. Nai wakutadza kutoziva zviri kutaurwa ipapapo. Regai ndimboenda pane munhukadzi. Paongororo netsvakiridza yatakaita vaiti Mai Chisamba, nyaya muri kutaura haibudirire pamusoro pemadzimai. Munozoupindura mubvunzewo kana tauya. Rega ndisienda kubvunza zvangu kunzi nyaya iyoyi haibudirire pamusoro pemadzimai, nekuti vana mai nevanasikana vakanzi ngatiendei kunoona zviwanikwa zvenyika. Vanenge vakubvunza ko pano pane hupfu here, ko tinogoenda sei? Vanokoshesa zvimwe zvisiririzvo. Mozoya motitaurira kuti seiko muchiramba kuti vana baba kana vati handei, hanzi ndo pamuri kuzosaraka. Ngatisangane muchikamu chinoteera.